School fees first term yakabata kwa. School fees uyabaduze. School fees second term yakabata kwa. Levy yakabata kwa. It's Shamwala bra kumela kwangu. Ndichibvabo ndokuenda kwa Gwindingwi. Hino ndaenda kwa Gwindingwi ndakasvika ngana mukuru wechikoro. Uyu ndiye muningina wa Ronald. Usimuka zvakare vakuona. Muningina wa Ronald. It's all. You know, achakanakisa Wena. Saka ndiye muningina wa Ronald. Obvious uyu kune vaya vaibvunzwa kuti muningina wake wakabvisirwa here ndoona sekuti kunogona kutone chikweretiwo chegore rese kana kuti vakangobvisa mbichana handiti uniform pakamira sei uniform ndakaitawo chimiricho changu apo kusakura saka ndasakura ndobva vandipawo $10 saka ndoyo ndatofunga kuti ndindotsvaka izvozvi kona ndatodzira uko ndichindotsvagira pamwe neumwe neumwe angasina mauniform mahembe ava achakanaka asi mabhurugwa ndo asaka chimbomanya tiriona mabhurugwa azvo akaita iwo manotora akasakara acho mabhurugwa aya wosaka imi mavhiki rino ndo patakabva pepe makazochiwana mari chopa next makasakurepi makasakura chivanze kwakupateni ingava nohwisisa chivanze chokutopiwa $10 saka ndoyona ndatoti haregai ndidzike kumaketi kose zvonhasi iri maketi kudai unowana dzakachipei ndikashayiwa hembe nebhurugwa ndovatsvakira mashoti indiyani iwe bhule ndiwo wakagara zvokusvika pakudai vasikana ibhule saka wanga wachizodii papa yature chikabudiro chako bhule wakareba kaiwe bhule ndeupi bhule ndeuyu chiungochipfeka iro uyu chingoisa mashoti mukati saka vauko kumabhakosi vanovhara nguvai vekumabhakosi vanotovhara kuma6 saka imimi zvatichaita muchirege kutoshandisa yenyu iya yamamawana ndo kupai yekuti yekira sezvo tatanga tinoda kuzovatengera mauniform set saka tovaitira set uyu neuyu wacho tovaitira set azvokwadi monewo munyakubereka wedu we uyu wechikabudura chako ewe muchiindaini kuchikoro ino zvishangu vanodii kuchikoro zvishangu vanazvo saka unongotsika pasi zvouchinda idzi ndedzechikoma uya kumberi zvouitepi unoenda nezvoka zvoka unoisotsika pasi uyautarise iyo apano munombofanira kutomboenda kubhata chaiko zvokwadi mubhata unoisa here ita kuti bhata uya ita kuti bhata ito ita kuti maita basa maShemarians ita uchiuchira nekutitengera shangu dzekwabhata neunifomu nemashokisi neheti nejuzi saka majuzi anodii majuzi une rimwe regreen randakamboningirira pabhagoro rapera saka ndoranaro ranoshandisa ramakaruvira saka imi ndimuri kutoruvirira zvevanhuinondodini zvovana tinotenda maShemarians nezvinhu zvamatibatsira nazvo tinotenda maShemarians nezvinhu zvamatibatsira nazvo tinotenda zvikuru Mwari awedzere pamabvisa amen check anaito ela alright saka tisati tangautaura zvinhu zvakasiyana-siyana nezvimwe maupdate andokwanisa kuzopai nenhau dzimwe dziri kufadza mheno nedzimwe dzinosuwisa iri juzi vanhu vazhinji vakangoti ngaatengerwa ndingatenge zvakati asi specifically ndofunga kuti zvechikoro zvinyowani kuti vamwe vanga vachiti mauniform manyowani asi ndichazodzoka panyau yechikoro ndichikuupdata zvakafamba sei zvisinei juzi iri handizi kuti uchakwana here ndangoona une juzi rered
uri kuchikoro musi ndikazokona zvone rimwe risiri rechikoro ndikabva ndatoti zvotori nane ndikutsvakire juice iyi unyange ukazonzi ukatransfera kwabhirivengeka unongoramba uchitongozopfekawo zvako iwe nyange kufamba chimbopfeka toro unorikwaniri pamusoro guys haune rechikoro here kwati waipfeka majuzi eipamba handina usina sawafara zvavo ndafara kuchokwana wena ndakanyonga icho hawakwana wena shamwari chimbotenderera woni asi zvinto zvawatenga zvitsvanhasi ke aiwa izvi ndangowa nazvo icho jeka wakwana wena wakwana zvisineiwo samai vavachiche vari kuchengeta nevangu apangu vachichengeta pesa apa mbokupaiwo zambia ndinotenda zambia zvokwadi ndinotenda mwari awedzere pavabvisa ndinangu ndakati on behalf of Shemarians apa havana kundituma izvi ndingada kureva zvazvemusoro wangu nekamini grocery kana ngoitawo zvinhu zvacho ndezvemusoro wangu ndikati mai ava tinofana kuvatenda on behalf of mwana uyu zvokwadi tokutendai seMashemarians kuti makazvipira kuti munge muchichengeta vana Ronald pano right todzoka pakuti zvakare imwe asataenda kumberi chimbotiudzayo ndiani yes coming out coming out icho unonzani blele uri seiko ble ribo uri grade iwe wakajena mani chimbodayo sotioni icha unoda masuise sikiriza kandi kokuvigira but wona kabhule tasaone guys kana ngwada kuti hembe veve wona ibhule wedu anditi kama then uyo yapano iwe mwacho tinangala pasa ko bhule yes uyu unonzani iwe ukatasa ku camera unonzani Luidani chiramba uri grade 3 grade 3 uyu grade 3 ECD ECD uyu grade 3 unozepi pagumu alright chigara zvako pasi takambomuona uyu saka zvakaitwa ndezvekuti Shemarians mazhinji vakauya vakafona vakati tinoda kumbovatenda inini handina remuromo handina chikomana chinodiwa nevanhu ichi ndatenda zvangu ndinodango kutendai Shemarians ndisina kukwanisa kupindura redu yefoni yangu yava call box hello Ronald uripi hello Ronald wakazodi hello Ronald Ronald wakatora storm wakatora chitanda ukatizana nacho kadai nekubiri venga ukatosana maguti mafu hatisi kuti wakasvikepi vanhu iwewe kati chiri papo unoziva here kuti handakudza musuya uya marisiti acho chibheke ndazvisiya kundofana kupa marisiti unozotera neni school fees yefirst term yakabata kwa school fees uya padhuze school fees second term yakabata kwa levi yakabata kwa shamwala panakumira kwazvo ndichibvapo ndokuenda kwagwindingwi hino ndaenda kwagwindingwi ndakasvika ndikaona mukuru wechikoro asi mukuru wechikoro wakanditaura kuti pari zvino pachikoro pavo pakazara vati pakazara kudai ndikati saka hino mwana uyu amukwanise here kuti ungu achizowanawo nzvimbo pano kuti handizozi kuti munoti anokwanisa kutsvagwa nzvimbo zvati toda kuti tinge tichigadzirirawo paholiday kuti mwana wedu timutengere uniform nemabhuku neshangu dzinodiwa pachikoro apa zvakanakira uniform yepapa pamagrade trouser yakangofanikwa biti venga nditi nemasheti ebhuluka zvakangofana zvakanyangwe vakada kuzomushayisa hake I think what I would do in advance kuitira kuti sazoita pressure chagara takazotsvaka masets emauniform problem yauyu hakwasi kutengereka especially mauniform matrausi ndinogona kuzopa posha pasize kuona manje ndo zvakaitika pana uyu ndosaka maona ndakazongomutengera riri juzi rega
juice ndakangoona kati iri unokwana iri matrausi handisati ndakwanisa ndichamutora togozoenda naye kunotenga namai guru ake toenda tese handimutori ega mwana then nesheti tinozoenda tese namai guru vacho chitenda ina advance kuti mauniform notenda mashamarienzi ambai makadaro tichanomupinzawo zvakare mubhata Roni unofana mbopinda mushangu yemubhata neshokisi rekubhata icho unazodei right tichiri ipapo hino ini ndakazopata paya uyu hatina kuzenge taziva kuti sikuru fees yake yakamira sei sikuru fees yake kutori nechikwereti kuti kwauyu ndakangobhadharawo shomawo alright ayo ndichaenda kwagwindingwi asi uyu wakabhadhara kwenyuyu uyu ndakambomubvisira wemwe asi kwaaoda kuzobhadhara alright sezvo murimi muri kuchengeta pari zvino tomboti uyu nauyu tichakubatsirai kuti tindozvibhadhara saka ndakangoisawo zvisenzi shomashomawo since ndisingazivi kuti sikuru fees yauyu nauyuyu zvikwere zvakamira sei chandongozva nchokuti obvious kwauyuyu chinenge chakakura chakatokura kweuyuyu uyu ndiye munin'ina waRonald simuka zvakare vakuona munin'ina waRonald ito chakanakisa wena saka ndiye munin'ina wani waRonald obvious uyu kune vai vaibvunzwa kuti munin'ina wake wakabvisirwa here ndoona sekuti kunogona kuto nechikweretiwo chegore rese kana kuti vakangobvisa mbichana handiti uniform pakamira sei uniform ndakaitawo chimiricho changu apo kusakura saka ndasakura ndobva vandipawo $10 saka ndoyo ndatofunga kuti ndindotsvaka izvozvi kwana ndatodzirawo ndichindotsvagira pamwe neumwe neuyu angasina mauniform mahembe ava achakanaka asi mabhurugwa ndo asakara chimbomanya tiriona mabhuku azvo akaita iwo vanotora akasakara acho mabhuku aya wosaka imi mavhiki rino ndo patakabva paipai makazochiwana mari chopa next makasakurepi makasakura chivanze kopuwa 10 ingava nohwisisa chivanze chokokutopuwa $10 saka ndoyona ndatoti haregai ndidzike kumaketi kose zvonhasi iri maketi kudai unowanawo dzakatichipei ndikashayiwa hembe nebhurugwa ndovatsvakira mashoti mamangoti kana zvikasakwana motsvaka zvishoti chete mozosakura zvemowana imwe kana ramera zvebundo kana kuwana rimwe richo asi makaita chido zvisingaiti saka sabhuku makazombosangana navo usadaromwe ndisati uraita hazvina kushata tichazovaona zvedu pamberi apo saka tichiri ipapo vamwe vazhinji izvi takati tichazozviita kumberi uyezve nenhau yekuti neresponse kana kuti maitiro ari kuita vanhu tichaita zvinhu zvedu stage by stage nenhau yekuti zvimwe zvinhu zvinogona kunzi uyu yogwe ndoshotirani kweri iri ndirani iwe bhule ndiwo wakagara zvokusvika pakudai vasikana ibhule saka wanga wachizodii papa yature chikabudiro chako bhule wakareba kaiwe bhule ndeopi bhule ndeuyu tiungochipfeka iro uyu chingeza mashoti mukati saka vauko kumabhakosi vanovhara nguva iyi vekumabhakosi vanotovhara kuma6 saka imimi zvatichaita muchirege kuti toshandisa yenyu iya yamamawana ndokupai yekuti yekira sezvo tatakagara tiri kuzovatengera mauniform set saka tovaitira set uyu neuyu wacho tovaitira set hazvokwadi munewo munyakubereka vedu we uyu wechikabudura chako iwe muchiindanyi kuchikoro ino zvishangu vanodii kuchikoro zvishangu vanazvo zvasakarawo
pasi zvaida kuiswa so nokuti mai anotora tione zvishangu takatenga dziya dzemachaina dziya ndozvanga vachimboenda saka dziri dzine zvipuranga pasi uchifamba uchipera pakufamba kwavanenge vachiita chidzidzi ukangopera wakutotsika tasara masara seisekuru makadii henyu saka zvazva zvai zvichidaka pabada kuti kange ndaenda uko tozoronga dhei rekuti iri sedipangu wekuti tinotenga zvishangu zvacho zvamureva zviya totanga taona kuti bhajeti yakamira sei toronga sezvo vanhu vazhinji vangu vachimbofokasana uyu then ini ndozokalkuleta zvinhu zvangu zvandokalkuleta neimwe nhayo yekuti hatitoda kunyanya kupfachura zvimachenji zvatinazvo kuitira nzvimbo yauyuyu neuniform yake nemajuzi because kunopfekwa mameruni ndakaona kuti kunopfekwa meruni juice saka ndozve zvimwe izvozvo kuti tinofanira kuva careful asiwo $10 hatizokwanisi hatizoshayiwe kukusira kuti motenga zvikabudura fanira kuti vapfeke izvi chichengetai 10 iya 10 iyi 10 guys ndindakuplejawo ndasina mbopleja ndambodi kureva nhema ndimbodi kusvoda kana kuvanda ndasina kupleja kwendo kuno saka indochiplejawo 10 wo yangu ndakuchipleja kuti munovatengera chi mauniform avakomana mongoinda ikoko kwamamuda kuinda saka tobuda kudai motoyekera henyu moinda kundovatengera vasati vavhara vanhu vepakosi then marisisi ndati ndichakupa nzvimbo ndozviripo vanhu we idzi ndozvazoi dzakaita makazoisira tsva indo yani ndima makatenga dzishangu uyaone ndakazvitenga pamachaki saka unongodzika pasi zvouchinda idzi ndedzechikome uya kumberi zvouitepi unoenda nezvoka zvoka unoisodzika pasi uyotarise iyo apano munombofanira kutomboenda kubhata chaiko zvokwadi mubhata unoziva here ita kuti bhata ita kuti bhata icho ita kuti maita basa mashemarians uchiuchira nekutitengera shangu dzekwabhata neunifomu nemasvokisi neheti nejuzi saka majuzi vanodi majuzi une rimwe regreen randakamboningirira rapera saka ndoranaro ranoshandisa makaruvira saka imi ndimuri kutoruvirira zvei vanhu saka inondodini zvovana ko uyo uyu unarowo regreen asi kuti rasakarawo kumaokoko alright